nhasi chaiye Mandikire sei? iwe uchiri right iko kweriwo wasuzwe zvanditaura nsiyane nazo zano zvinonetse yoruti nditedza kutamba kandipa business Aiwa unosha. aiwa iyo uzati pakutanga wangu nimwe mari ndikanyarara antoda kutora chaikomugore mwarekoyanonzi fitoswani mare sinaiti unomziya marapanankupananonzi fiteo so anyways pangozone zvake sakaapdate uzongondikuaskana wakamudinikuaskana iwe long story shamwari nedzangondo dzangu information anyways kuti okay ndikasamuzwa njani chakodza ndikasamuzwa asi handisi kukaswa mukomana musikuti ndagara munomwe ndafika 5 years hapana ndakamboswa musikuti mwenako musumuziya but ukangozwa information yacho unozokafunira asikana asi mukomana wenyu wakanoita sei kana onesha uzengezesa padaza kuira kunge pane heti kwe nrugira mwanrusha chakuona sha ari kuira kunge ngirozi yasika Jiritse. Mato basi hapa ndio tunataka matebana. unoziva mangwana ngomabwedza hapa Una mangwana kozi ninda ndakubuda tumbomanyira kumaoni nangu machira ngani. murikazvikasikirika padhena vana Right, ona kaini basa ndakudaidzira ka. Uko na mbambera idzi. Kutanga pambambera adzinanga na team pambambera. Saka ndakuti tiparadze chi kibirumba wese mbambera. masimosimo zvayo Ndara azvo ndinomukira zvemasimba ndinotongokumbira ndiwe mchiro mangwana wako ewa azvizi zvombambera chete azvizi zvombambera chete ni pane kovhu iri uko kwero nematomatozinesa nadoti padhibhi saka zvingada zvakapama munongonzva mune mangondifungira munongoitubo zvetinange kuti munoziva kuti mufanira kunyasaradi akanaka kamwe mungondifungira bo plus mpano kuti kudura chinhu wancho kuti unoshanda ndoziva kuti unoshanda dasana ndakatotimba dei saka bo saka wone zvatoita kuita ka iye kuti apa pawatikuda kuti ndambobuda kozi ndinira mota yangu saka yo unoya maxi saka burukona unoya maxi tokupa dei tokupa ro bada pakadaita zve home minutes saka bo zvinoita kozi ndandoti papatosimu kozi mvura kunokwira unoitsa apa kabhebhi kaya kasumbobatika paarea ziri nepo kanouya pakashara pandakakanyepera ndogonongora manje kanyepera ndichitokadya izi Get your money, fam. Get your money, fam. ufambe hapana mari hapana pachama mari unogara ugedhi rine pane kanga bhebhi kandurujegera vana kana kamboona umwe musi so apa ndichamboka jumi unogara gedhi rine shamari chibaba geto rino rikakuudza chokwadi hanyatsoziva kuti how far but utsvaga studio how far unotsvaga studio usikona ndororo mafilisa dai zoe inini nditori munywana ndogara pakona pane mablasman angu akanditora azvitiri tungosvikira ai modi katungokapindira muumani kacho tungosvika zvepadheni pacho how far Watch this time. Check us status. It's a marriage baba. Hey. Hey Samari. Ogana chiboripo namba dzako cha. Indo. Mana mira kani black vananga arusvika ona ndo chamanongota ndezvo dzinoziya kune mastudio pana patochekwa ngoma dzinonzi kucheka nebanga wanzwa ndo zvanga achitaura anopedza atomondorera kafreestyle but anopedza aiwa haikona lozi muri kuona chii apa ndami ndiri munyowani kunoku but ndiri kungoda kuti dai kwangoita kana studio somewhere padhuze apa handisuziva kuti munopa munoziva here pana mastudio nawo ubo noti apa dotovhura futi kana yangu padheni mwini mastudio boy unorora mangoma pio
Tindoro maatko makomishozi makonjas zvese nechipedza. Abodi ungotofamba nemari yacho. Atiracho zvekuti mari pane pasina but inyaya yekuprova talent bururu. Tinoendese imeyo kwacho kwatirotambira kwacho ndiko. Unokira padzine dzemangoma kakusaidha kunoka. Iwe uri munyoni kunoka. Sachi baba mari yacho mama tofamba nayo iripo. Chamari. Zononyatsoketo kuti hakuna chamari. Kunze kurunetsa ukubhururu. Saka chipoma mudore kwende siku. Wati wangu wati une yako wani. Ndokota oroza mkoma Twetese. Wakunoza. Sa etorati awunakana shoma yofamba nayo. Mushoma imari. Kana 5 ndotiona zviti zviripoka. Ndinofesa wangu anobika mapizza. KK. Iyo ndo tumabhizito naimbozo tunozi KK records ishisungu. Exactly. Sa uriona zvine ndoita ka. Ndombopa deposit. Saka ndoita sei? Nhasi ndafamba ne$5 chete shamari ndoita sei? Ebo unondipa 5 euro ka. Then uponozuwa ka tobredi tozopa studio. Wana mfano wasanga naye. Mfano upi? Wangotana mfano wangu zo. Alright mfano ndasanga naye atwara nyedze kakhusu kake karutwa. Mfano unorwara uyu kana mfano unofuka zvema baby chete. Aiwa munhu anenge aruda munhu wake shamari sora unomashuri sazoro ndokuita ka ndosenda unongondisendera unogona iri cash asabu ambe odini unongondipaka mari music shamari ndakamubvira kuna ana jedrilla and so forth kunoku tokudanga mvura rangu reserera wiza nokulingisa mfeso wangu entotorwa mahits endokumaketera zvese wiza yo chako chete kagara karongeka pamunhu ndamuka ndokuti ndamuka kutonga anozanana apana ipa harara parunetsa anozanana na hulengende kuzi hulengende afana hangu isa ndotokuipa feature na hulengende wiza ndando wakadari padeni pangu apakubvunza fana ndokuza ndikutaurira zvose washandisa maya usima rangu reresha hulengende ndandori naye pati mugambo exactly saka ndo atwa dzemwe music inoda kusvitsa kuonoda wiza ndodini unongera ndandori futi DJ pa Diamond FM saka iwe unongobatika chete ka love master wadi tukis boy wadi uze broni shamari urizikaze madi apa urizeko matisi wadi boy urizikaze mawana shamari ka zvitira buda sha ndikuchimfana chindabata pa zvazina chindorwa mangoma alright sanda chizoti ndina DJ alright okay saka wamudza kuti DJ wacho anonzi Sweet Love Master and ano master ndamudza zvoti ndina DJ unozikanwa Zimbabwe yese saka iwoka mfana domurwira mari alright po nyakanaka mfana panozosara pepuka dhiri ka isi ndambodini alright ambodya kamera ndika saka iwe unotogara tomudza kuti ka ndine maartist angu ana hulungende ndinofana ndaunotanga rufarira hulungende wakanywa hulungende saka unotozoti chi hulungende ndiani wako unokuti chi unokunyepa awa aisinyeba awa ndona kumuti hulungende ka mwana wanjwadzi yangu waisiya mwana wanjwadzi yangu waisiya ndagara tomutipa zvese izvi saka hapana saka hapana bozi handisi Sweet Love Master ende nditongomasta waise hapana kutongomasta madhiri tutorya mari fana ndinofana mumaster zvemashona kuti chifana chachirodza chine bhegi chirubvira saka chachiribudisa 2000 chinobudisa isi nochifana ka chachido ndingwaririra skiri kuti chiroti hana mari chifana chazobudisa 5 mari ndeyakupa 5 mari ndandikuudza kuti mfana ika ndauri kukwira kombi kuona DJ sawa pechinchirungu chinobudisa chobudisa ndika chimfana chanchiroredza kuti chisitoziva kuti chabvepi charongonyuka from nowhere ndatoona chine zimfana rangu wariziva zimfana iri mukomana uyu urati mfana rokara mabhekadiwa veri zimfana wede demfana repadeni pangu iri zimfana rako iri nosikanasereki iri aiwa saka botorisota saka isinyatisota handisinaziva kuti ishamwari yacho here kana kuti
Wasafari ndofana kuidibira. Awa chiona manje tukrisika. Tukrizona tukrisi. Wo tukrisi uri matiso uri muimbo kangwara ndozwa. Indi DJ andika. Rinobuda isinya. Ngodi sweet love master chiti kwatodini. Kwatongo master pana ndito ku master. Ndofana tongo master. Ndito kesho waiza. Saka pana chuneza. Saka box. Chakufonera ngona ndakungofonera vona kuti ndi DJ ndipa ndefeo. Bunyaka DJ love master. Get your money, fam. Get your money.